kudenga mzozi pamatama ose. Kirezwa karu wa zukuru wangu. Chidao kutenda ini support yesa ya mruku ramba mchipa pacha na upenyu. Basarenyo rikifamba. Musha uchikura. Zikifamba zwagani. Zikifamba zwaganaka. So chidao kukuzisa ikuti moyana. Kunyango panga pane makakatanwa. Ndofunga ndaisa ma videos. Rababa moyana wachitaura. Ndikaisa futi video ramaiva moyana wachitaura. Zvipachena kuti dzimuri dzanga dzichikakatidzana. Handiti pachidonzerana parufu wamoyana. Zvinova zvinhu zvinorwadzwa zvikuru. Zvinova zvinhu zvaita kuti nesuwo tidzidze zvinhu zvakawanda. Handiti tadzidza zvinhu zvakawanda kuburikidza nerufu urwu. But ndinofara nekuti at last vazosvika pavabvumirana pachinhu chimwe chete. Moyana haachavigirwe kuzororo sezvanga zvambotaurwa zvamboanaunsiwa nditi akuvigirwa kuWarren Hills according to baba vamoyana nditi achivigirwa zvakare ikoko ari kunzi achavigwa nenzira yechimuslim nesekuziva kwenyu kuti baba vamoyana mumuslim and tinozvitenda nekuda kwekuti tiri vanhu tinorespekta zvitendero zvese handiti so pakuviga kwavo vabva vataura zvakare vakati zoni moyana haasi kuzovigwa necoffin pachitendero chavo zvinoratidza kuti havavige munhu necoffin so ndozvichange zvichiitika vazukuru moyana achavigirwa kuWarren Hills nemusi wechingani nemusi wechishanu ndo nyaya yandango ndiwezokuupdetai parufu rwamoyana wazukuru tichingoti mweya wake uzorore nerugare at least at last akuzosvika paachachengetedzwa nditi ndiyo update yandango ndikuzivisei vazukuru naanko saint the only Zimbabwean uncle tibva tatichi much love.